Panapa ndikusangana nenyaya iri kunzi Ignatius Chombo ari ku luza farm rake mushure menyaya dziri kutenderera dziri kungoitika idzi. So panapa mabudiro aita nyaya pari kunzi former ZANU-PF Politburo member and finance minister Ignatius Morgan Chimunya Chombo has lost a bid to block lands, agriculture, fisheries, water and rural development minister Anxious Masuka from subdividing his farm. The lands ministry subdivided Chombo's Alan Grange farm in Zimba, measuring over 3,000 hectares to accommodate other farmers, including his ex-wife Marian. Ndo nyaya iri kuitika kudimburwa kweminda kwave kuitika nekuti unongoziva kuti iko zvine zvimani pakuda kunzi vamwe vawanewo pekupinda, vawanewo minda yekushandisa. Munongoziva zvinoitika paminda yekwazvimba yekuti munhu nemunhu anenge ane zipisi rake, zifamu rake, chichi vashandi vake bomo, but pamwe pacho anogona kunge asiri kupashandisa. Ndo zvinovawo zvimwe zvikonzero zvekuti panozongonzi regedza tidimbure tipowo vamwe vanokwanisa kushandisa land ive useful kumunhu wese. Ndo nyaya imwe iri kuitika muri Zimbabwe panapa. Soka pari kuzonzi aiwa pakapindwa pava Chombo ipapo pavanga vasingadi kuti papindwe. Ndo zvakaitika.